makadii muri yeZimbabwe kufara kusangana nemi pano paSly Media TV. Zita rangu ndinoitwa Pelagia Wakamburwa kana kuti Sokostina. Muri yeZimbabwe pari zvino ndauya nenyaya inorwadza, nyaya inochemedza, nyaya inosuisa, nyaya yaitika muguta reHarare mangwanani ano. Ipo panzvimbo yapana kona 4th naNelson apo pawanikwa mukomana wechidiki iye ari kunzi ane makore 24 years awanikwa akapondwa ipapo. Mutsvagidzo dzataita muri yeZimbabwe zviri kunzi izvo mukomana uyu anoratidza kuti anga ari taxi driver kana kuti anga achiita zviko mazuva ano izvi zveindrive. Hapana kunyatsoziva kuti chichazotora nzvimbo, asi zviri kunzi mukomana uyu aonekwa akarara akapondwa ipapo. Achazoti anga achekwa pagumbo ropa rizhinji rakarasika, anga akatorara muropa imomo. Ndo zvatanzwa patasvika zvakare. Uyezve muri yeZimbabwe mutsvagidzo dzataitawo seSly Media TV tazonzwa kuti mukomana wezita rake anonzi Atwell Anyamayaro ane makore 24 years. Chiri kukatyamadza vazhinji nekuda kwenyaya ndechekuti nyangwe nemotikari yacho yaanga ari kana kuti yaanga yachishandisa motikari yawanikwa iripo zvakare ipapo nezvimwe zvawanikwa zviripo, asi mavhiri emotikari iyoyo yekumberi nekumashure anga achiratidza kuti anga akabayiwa akabuditswa mweya, sekuti vanhu ava vanga vachirwisana naye kana kuti vanhu vazosvika pakumuponda vakazonge vamubuditsa motikari vakamisa pavharanda. Ndo zvatawana panzvimbo yatasvika panguva ino. Itsvagidzo dzataito hapana anyatsoziva kuti chii chakatora nzvimbo kuti mangwanani ano mushakabvu uyu mukomana uyu azomuka akapondwa. Saka panguva ino muri yeZimbabwe regai titaure nevamwe vaona mukana wekusvika panzvimbo mangwanani vachiona nyaya iyoyi, vachiona kupondwa kanga kwakaitwa mukomana iyoyo. Zvakare muri yeZimbabwe regai tingoti seSly Media TV kumushakabvu zorora murugare. Saka panguva ino muri yeZimbabwe regai tinzwe zvizere. Mukoma, tanzwa zvaitika pana kona 4th naNelson apa pari kunzi paonekwa munhu akapondwa. Mukatitsanangurawo nekunzwisisa kwenyu mimi kuti chii chanyatsoitika ipapa? Right, isusu tasvikooma kuseni tichibva kudzimba dzedu, saka tari kudarika takangoona panga pangori nemota hwanorotudza dzirikuma kuseni yayo akangozara ropa. Saka pari kunzi tabva tabvunzawo vanhu vanga varipo bhozi polisi yanga isati yamunhu zvikanzi aponzera papondwa munhu ngatasaroresora munhu ati atovhama. Saka mapondero ari kunzi aitwa munhu ndeyekuti munhu taxi drive ita zveindrive. Saka edza vanhu vakabvawo vachirwisana. Maonero andaita ndeyekuti mota yakapakwa apo yakapakwa zvakanaka yaitwa muparking everything. Munhu akabviswa mumota nesuka papavement akafa. Saka blood rakatangira kubva mumota kubva padriver seat chapo mubuda endepo. Unoratidza kuti munhu akadhonzwa kubva mumota kana kuti munhu akakambaira akazofamba achibva mumota kutsvaga hewo pavement kwefamba vanhu. Munhu azongofira mumota, azongofira panze actually, but mota akatotota akaburitswa kana kuti akambodega kutsvaga hewo. Saka patasvika kumakuseni polisi isati yasviko vazogona kuita kumuvhura kuda kuna identity kuti ndiani. Saka from here kubva kumusoro kunoku kusvika kuzasi kunoku ndokwavhurwa. Zasi kwese kwakapfeka hembe. Saka neropa ranga riradza ipapo kuti riripo from the car to the pavement ranga rakawandisa risingaiti. Saka pavavhura kwese vanhu vanga isipedza kuti maybe muchaona munhu akachekwa ruwatwati, but hakuna kwakachekwa kana wani, but ropa ranga itangira from here kudzika kuzasi. Ndokuratidza kuti ropa ndokuratidza ranga richibuda. So ndopazoya polisi akatora munhu aita time I think munhu azobviswa panapa manguva kuma10. Hatizvedi kuti munhu akafa nguva but tangoona ndozvataona zvotaitika. Ndotenda mukoma. Imimiwo semaonero enyu amaita mungati pane marituals here zvekuchekwa nhengo kana kuita sei? Muri kuti mimi hamuna kukwanisa kuzoona kuzasi asi muchingoonawo nemaitikiro azvaita, mungati marituals here aitika pane munhu uyu? Ya zvinogona kudaro kuti anogona kunge ari marituals. Ndinokuziva mazuva ano pakambowanikwa zvigurukuru zvakafa ukoko last time zvaitika kuti vanhu vangobviswa mapatsi whatsoever. And the other thing anogona kunge angori marobarasi. The other thing vanogona kunge kuedza pamwe nenyaya dzemadomestic dzikuitika mudzimba umo, pamwe munhu akatobatwa nemukadzi wemunhu kana kuti munhu akaitwa setup. You never know, ndo maissues vamwe atosangana nawo in real life kuti unogona kuzonzi munhu akazofira chakati ukonzi aiwa munhu akati akauraya bhozo aitana nemukadzi wanhingi wakazobatwa wakazodaiso wakazozwa
akazoiswa pasyndicate zvinoitika but zvemaritual nemachekero kakatwa munhu zvinogona kunge zviri chikonzero chetoto vanhu vaite semaurayi emunhu. Nyika yedu zvatinoziva Zimbabwe kainzi inyika iri peaceful, inyika isina zvakawanda zvokupondana, asi mazuva ano zvanyanya. Mungati chiine kuda kwaizvozvo? Right, first things first, toziva kuti kunze kune nzara. Besides kunze chete pati muZimbabwe kune nzara, ende vanhu vanonyanyoita nzara tisu vanhu vechidiki, vachine energy yekushanda, vachine energy yekutsvaga, but the way imwe yacho yaita kutsvaga nayo haichaita kutsvaga nayo mari. Vamwe vari kuromba, vamwe vari kuuraya, vamwe vari kuba, zvinosiyana siyana, but state yekutosvika pakuti unobira munhu wouraya munhu ndo chinhu chokupedzisira cho. But as a nation, frank enough with you, the economy is very bad. Uyu munhu atopondwa kauyu, imwe ishi inogona ngeyekuti munhu uyo akatobva kumba kwake achipinda mutano kutsvaga mari, pamwe akahaiwa netaxi. Ukaona munhu achiita iwewe chivindi chekushanda manheru kusvika kuma-AM, it means akutsvaga mari, ada kuti mhuri yake rarama. Ukaona mataxi ese anenge akapaka manheru paipai, vanoti manheru ndo ari kutoshandika zviri nani, because masikati kune kanzuru, unogona kushandira kanzuru the whole day, pamakuseni kusvika ridoko, but kuti manheru hakuna polisi, hakuna kanzuru, ndakumboshanda ndoponobva ubatwa kubva urayiwa. Saka kuti situation economy yedu is very bad. Aiwa, kusvika kokupedzisira. Tinotenda mukoma Masvita. Tasvikawo tikaonawo munhu aripo akarariswa pasi kuti angafukidzwa zvake zamu, polisi vachivhura mota mamatovhura mumota mawinero ranga ririmo, pasi papakatozara futi bhurati ranga rakatozara, makumbo ake pasi petsoka papakatozara gumbo, ndo ranga richiratidza kunge rakabayiwa pakachekwa kati zvanetsa paonekwa paine bhurati rakakora kuratidza kuti rinoti rabudawo pasi tinoshandirawo padhuze kuita kuokananisa tikaonawo chideba tasvika kuti chingoonawo zvataonawo tiye mukomana wacho abayiwa uyu munomuziva here kumbomuonawo kana kuti mamusingamuzivi? mukomana hatitombomuzivewo isu, hozi fesi hatina kuona anga afukidzwa nezama. Zvakaoma, anga atofukidzwa nezama. maita basa